Oyo mushandiri washe ndada kura iwane mi kuchengeta eta shoko renyu noku eta kuda kwenyu kuchindisa ite yate kuda kwangu asinite ibo kuda kwenyu mwaikana mandi zwirangoni kuchindi itiswe basa marisaru zaitai zanu noda asigara imandiri izo zviitonga zvive zvenyu zvakanaka zvakakwana idzo pfungwa dzapfungwa dzangu dzose ishe ngadzitunga miwe nemi iro basa rasara rive renyu ndiro rakakwana chose ndiro rino rinofadza baba renyu roga ndiro rakanaka imi ndinozviisa kwamuri baba ndiri ivhu kuti mundiumbe pamusoro pekuti kunyengetera kune simba. Sorry. Regai ndimekeze bishop pano pakachena. Muzara Jesu chita haleluya. SG chairman wapisa vese muzara Jesu chita haleluya. Namai vanokuzwa pakati pedu sangano rose muzara Jesu chita haleluya. Amen. Mwari atiitire zvakanaka. Right. Topic yedu yakanzi kunyengetera. Inhloko yetu iti kukonza. Yehova yanzi the deep look ukujonga okuphansi. Saka nokudaro vanoimbisa music vanoti key handizi abafundisi kucula bathi yintoni inoguida kuti tiri kudzidza takadii saka key yedu deep look bathi yinto le ezosifundisa ukuthi siyabe sihamba njani nokucula kwethu saka nokuda ukuthi deep look tichasiya zviri pa surface tonangana nezvakadzika zvacho into le yasifundisa ukuthi sibone into ebalulekileyo ekukhonzeni kwethu saka tese tine that spirit of titakava kwatine spirit sonke sapunjwa sinjalo sina yele spirit saka kunyengetera manje kukonza kuno influence kuti
kana spirit ya kunyo spirit kana uno kusika zvakanaka. Kuyedza nomo yamaunga taronga kahle kuwe. Kunenetera kuno kusika zvezvakaita sei. Ukukonza kuzo zvakanaka. Kuzokunetisa. Saka mchana dzopa mimi mchinamata mchinwe yemashani mimwe yechinwe yaisimwe yenu bakuno. Nani zvokona mali konza siti moyo wacha. Spirit yakatongosikwa uinayo iwe. Moyo wadara ukuwe. Gofeza. Sisiya pambi. Ndiko kuti mchana kuti kana mai vakazvitakura. Ndizobona mao mama estwele. Mwana ano influenza behavior yani. Umama uyenza kuti mama naye abe nemuntu wakumukoka. Chikumwe chikapanda chekuti spirit yemwana wewe inobozvitwa yakakura. Umoyo womntwana lowo ngoba unendalo yawo. Ino influenza kana achikare in spirit. Uyenza kuti mama alandele spirit indalo yemama. Ukuyenza akapedza vanhu wani. Ma ukuja kuzokwenza kuti agqibe even ukuja uninzi. Kune masekozi enjodzi. Kukona umoyo wenjodzi. Kune masekozi enhamo. Kukona umoyo wokuhlupheka. Akumaruzi nemunyika. Kukona umoyo entsikiro zabantu. Kunyengetera manje. Ukukonza. Kunoita kuti kubreke masekozi api? Aya. Uyenza na uzobenqoba. Ndosaka zvidzinyengetera inguva dzese. Haleluya. Amen. Saka kunyengetera manje. Ukukonza. Kunoita kuti kana zvichinzinguva dzose. Uyenza amakresha wonke. The reason ndeye kuti kana zvifanira kuitika kuseni. Makufanira kwenzeka emini. Iwo unozvikata pamunamati wemasikati. Uyazokuvhikera nemutanda zvino. Zvikakuinga kuma 3. Mausenzeka ilanga serishona. Iwo unozvikata kuma 5. Uyazvikera nemutanda zvino. It's very important kuti munyengetere nguva dzose. Ukukonza kukakatekile. Haleluya. Chimwe chinhu chemwe chinoitwa nemwoyo wakaipa ndechekuti pa every level yeupenyu wedu enda ngomdhaka into yomdhaka panotori nemwoyo wakaipa ukona imwoya omdhaka ukona esigabeni songe kuti ukawana basa zvokushingirira ungafumana umsebenzi paunosvika palevhu yo pane mwoyo wakaipa unokurwisa kuti uregedze pano ufika kwesinye isigaba uzokurwisa kupromotwe futi Mausu kutoba kunyusa. Kutoba futi. Kunyuswa. Unoda kutera kuti udzimba kuti chi? Uzokulandela. Chinobanza. Auperi every stage mune mwechimo kuti. Ngoba lomo ya utana kukhona. Saka for that reason vatendi vanofanira kugara vachingoita. Vanesho zvizato umuntu okhona yafanira kale phakati omthandazo. Vachingonyengetera. Vanesha sihlale sikonza. Hallelujah. Kunyengetera hito se history yekuti taimbona mati. Ukukonza hito hito kuti kuti nandi konza. It's a continuous chi? Pin. Into yokuphila nayo. Zvakanaro. Kunjani? Kana takuenda pakuti tapedza masekozi. Ndakara hama masekozi akaipa. Sesika sekubile isigaba zvo. Ndakaona one sekozi yakanaka. Sezokhuluma isigaba esi. Mwana kuti ndo zvakaita sei. Kuti kwasi musisi. Haleluya. Amen. Mukaona mbhaibheri pese panouya sekozi yekuvaka. Ndijonga encwadini yokuphila makwakwa. Hapana hondo. Haiko impi. Muna kandibvunza kuti chechi yaunoda kupinda ndeipi? Muna mambuzi ufuna kungeni kawepi? Ndinokuvhunza kuti chechi ina kunyengetera. Ezaiza ikonze. Haleluya. Amen. Panguva yasomo ndipaisaiwa pachembe. Ipacha ndikasoma wangu apachembe. Mwanangu zvakanyora kipo waimisa inutuni. Pachikapiro jababa wake David. Ipacha ndikatata vaku David. Paine hono dzakasingaperi. Dzazikona ipi dzazingaperi. After Solomon. Ndota uSolomon. Pakatanga kutukita hondo. Pakalisa ezinyimbi. Saka vanovaka. Abaka. Vanozorodzwa. Vayapumzwa. Haleluya. Timbo uchirewo cheche ndimoko kuti iri kuvaka. Yes, pakazi izhanda ngoba siyaka. Haleluya. Amen. Zvokuti vasiri kuvaka vasina badhani mari dzikuvaka. Aba akira kana baba makoki mari. Muri kunorasikirwa nesaiko yekuzorora. Asi hambi kane nemuno nendawo dzokumunda. Haleluya. Saka inopi nawo mukuvaka unozoro. Haleluya. Amen. Regani kuba imfananidzo ipapa. Izoni kumzekeliso apa. Archbishop wachitumwa. Archbishop etunywa. I think ndiverengere ika kanyaya. Mavambo eBethesda Apostolic Church. Yeah. Kudaidzwa pa Archbishop pa chiratidzo chechi 12. Yeah. Mupfungwa dzangu ndakaona sezvinhu zvakanga zvakaoma zvisingagonekwi. Yeah. Ndiri kufunga kudaro ndakaona chiratidzo chemurume akanga akapfeka nguo chena. Yeah. Achiteverwa nembwa zhinji kwazvo. Garen pass. Haleluya. Amen. Pokutanga ekwaleni. Pane chiratidzo chipamusoro vanoti iwo ndakafunga kuti ndikatangira pasi. Vatsi muzvo padelapi.
Dova ndapindura nechitadzo chenyu. Wapindura wapendwa nechifoniso chenyosi. Asi pavaka kuita pfungwa yekuti zvakaoma. Epo kuti kunzima. Dova watotumirwa mweya yake. Watsinya zvenumbo yomudhara. Saka zvinoitika omu kuna mata kwedu ndezvizvi. Ekukonzeni. Pese patinongotaura wedre kuti zvakaoma. Tingakuruma siti kunzima. Tiri kuti hati vakei temberi handizvika. Siti ngasimasa akeni itemberi. Shoko riri kupira muvatendo endere kuti zvinhu zvakaita sei. Ini zveri kura iri vabati. Mweya akaipa inobva yatoteera ipapo. Mweya mudhaka uyahlungene. Saka haufani kuita pfungwa inotsika-tsika shoko rani ramwari. Ungachiki endizvini rikatika. Unofanira kuita pfungwa inoti ndotangira papi. Ndilandele endizvini rikatika. Mwari vanobva kupa. Uzokunqedisa umdali. But unfortunately church yedu haina haisati yaziva manje. Inkonzo yedu haikawazi. Vanoita the opposite yekuti zvakaoma. Tihamba ngenye ndlela siti kunzima. Mwari obva kupanicha. Pane okay, pane pane atoti mitemo yakasiwa naJesu. Ikona imthethe yashiwa uYesu. Yaita onge yakananga nechechi chete. Engazathi imene ngenkonzo. Umwe wacho ndo uri pavakomana vaviri vakatumwa nababa kumunda. Omwe wakona ngavafana vabili abatunywa mutata wapo. Panonzi pano umwe akati akaenda baba wake enda kumunda. Omwe wacho akona haye masimini. Akati ndinoita sei? Ndinoenda. Wati ndizohamba. Umwe ndobva anze enda kumunda akati chi? Andiye. Omwe wacho akona ndihambi. Asi akazo akaramba uya uya. O wati handisoze ndihambe. Ndiye akazoenda kuno. Uya wazohamba. Ndo weakness yatina. Iyo isizathu esinato tina. Vakamanda vedu tine weakness ye intention. Tina sine ukuti siyazama. Chizvinoita kuti ndidaro ndichazoenda panyaya iyi. Ndizodibonisa. Inyaya yekuti nyaya yekuti tinongoramba tiri intention. Inyaya ye unforeseen circumstances kuti kana ndikaregera kudai. Indaba yeti yavaninzi ngekuti sifuna kuzama sifuna kuenza. Saka toda kudzisana kuti gone kuwana simba rokunyengetera. Sifuna kufundisana uze sifumane amandla okukonza. Chinongoitika paipa ndechekuti vanhu vazhinji vane yatinoti intention. Abantu abaninzi vanazvo abati isizathu. Zvinoti intention, action ne destination. Isizathu ukuyenza nohambo. Where there is intention without action. Apo kune sizathu okungena ukwenza. Hapana kana. Alright, asingadi kunyengetera munomu ngasunzema. Anoti handidi zvangu kunyengetera. Ongafuni ukonza mazibonisa nopakamisa sandla. Hapana handidika. Kura uteze tine intention yekuita sei? Kuyabonisa kuti tsonge siyathanda kukonza. Asi chatinoshaya iaction. Kodwa asina ukwenza. Saka without action, masinga singayenzi. There is no destination. Asoze sifike. Hallelujah. Muchaona kuti vakomana 2 vaya vakatumwa na baba vavo vaya. Ndizobona kuti vafana vabili vabatunywa mutata wavo. Umwe akangoformulate intention. Omunye wafuna kuenza. Sezvatinoita tese. Ndiyengokwenza kwetu soke. Asi umwe haana kuisa intention. Omunye kazanga ayenza. Akangoisa action. Wayenza qha. Hallelujah. Amen. Ndosaka muchiona kuti Jesu. Iko libona uYesu. Haana kuvinga vanhu vakanaka. Kazanga alanda abantu abangwele. Vanhu vakatanga kumuteerera. Akakali kumurandela. Ana kuona vakagara vachinzwa. Azanga afumane behleni. Vanhu vasina action avadiwe namwari vachi. Ufuna abantu abayenzayo. Hallelujah. Mukaverenga mbhaibhiri paipa yamunonzwa kuti. Mukafunda encwadini. Pane imwe shasha kaya kuna Jesu. Ukona wapfuya kutiko. Akati iye ndikaita seiko ndipinde ushewa kudenga. Wabuza nhami ndizodhibana nombuso wezulu. Jesu akati ko iwe unomboverenga pachiita seiko iwe. Wambuza kuti upira njani iwe. Baba kurova nemo nemo. Zvakanzi dawo kwako godawo kwako nemo. Wateta ito zonge zvimana epilweni. Zvikaina Jesu akuenda unoita kaizvozvo. Vakaita kuti kabwe yenza nalenzvela. Saka shasha yaiziva zvokuita pavadi. Ukwazwa kukona pati kuenza kwakungeko. Haleluya. Amen. Ndoshaura yamakristu mazhinji kuziva kuripo. Asi kuita vadi abakolo abaninzi vadzere nokwazi kodi abakwazi kubayeni. Ndosaka kuti Archbishop vatambura neshoko rokuti kunzwa nokuita sei. Ndiyabona kuti tata wetu yasokora nokusifundisa kuti mazameno kuenza. Haleluya. Saka kuita kungodarika level ye intention. Kungopinda pakati. Vadere kuenzwa kunokuti sisiini. Handitika. Taita kunyengetera nesimba. Sesifunde ukukhonza unamandla. Tadzidzisana kuti ngatigare im action. Sesifundisana yena kuti usihlale siyenza. Ukadzisa mwiri wako ugara mu action. Ungafundisa umzamba wako ukwenza. Uchaona zvichi spread mu life yako yose. Uzobona ubombo bako buzogwara nokwenza. Ngaiti mhanye tende pakunyengetera kune simba. Singa masingenene ukukhonza yena unamandla. Tinganyengetera sei zvine simba. Tingakhonza njani unamandla.
Shunuchoku tanga deje kuti kana mariva tsaura. Indo yukala kukuti kuti komase nigeza. Vatoko shesa. Yara kaka tekisida. Vakango tsaura munu kana nzvimbo kana chiva tuisa zvunuzvavo pazi. Anga kuketa inda kumbe inde wea sefaki into inda wenye ake. Hallelujah. For example, here is next, I got pure Bishop Veda. Who's again is a semi way, a bishop way. Vagato Saul. What ketwa? Sumzama is a top of our mind. Into a scatty possessed to the guy. Hallelujah. No daro, panenguan and jimbo that at Saul. Kunjal, when a makwaja and enda, where's a ketwa? Rangare with Sunze. Sakanguwa, Zagata Sichita, Tunichishan, Neshondo. Because I found a good umfu, Ustat, what is land with Kawi. Zagato Saur, what am I? A care to allow Malanga would inta. Batongo Shikaba, Zilichet, Umafiolez on Tao, Ugamona Matabu, Umakonza, Ulamin, Panele for Yachipua, Yaunoana, Sikona, I suppose, Fumana, Umwezu, Ale, Uenza, Konoko. Abatukute zemuna matobo hudu kudenga nasa na tutamu. Saka tati, tati mba msoro. Yesu yenda mini zonu. Panota wanezwe kingdo, menguti mambo ini gawu mye chinechi ya njizi gano. Kuluna nombuso. Patashika yesu yesu. Depe kutitipe kushika kwetu kwa mazuwa ni mazuwa. Yesu fige enda wenye utaye mkana zonu. Siti sinigeza enu kucha we mini zonu. Vanu wa shindi wanu raga maka upenika yuko vyasi. Abantu abaninzi baphila impilo emini zonke. Obvious chango chika. Bekwazi kuti zokuita mini zonke. Tinoshika. Bekwazi kuti sizofika. Hazvina kumbodaro. Hayi akuhambe ngale ndlela. Hallelujah. Amen. Zvinhu zvese zvinokumbirwa. Ndosaka Archbishop kana muchida kudya vanoti ndiyo yonke iyacelwa. Hallelujah. Nokuti chinhu chese chinotopiwa zuva nechi nezuva. Indo yonke inigezwa nemini yonke. Ndo saka umo murume akati ndagarika pana chandichadanda vakamatanga mbaibhiri yandizika. Omunyu ndoda wati aito zvamise zvikamba ngenzira. Uri benzi. Nhasi chai unenge usipo saka every day tofanira kukumbira. Hallelujah. Tifanira sicele nemini zo. Ndango dzidzachiti. Nami ndizeta dzidzi. Pane vamwe vataura kuti zvese zvinobvira mari nenzira yekunyengetera. Ndizvo zvonge zvisuva kumudari ngendaba nendlela yekukonza. Asi handina kuzvita zvesasi. Kodwa ndanga ndifare ndenda yepikisa. Kune vanhu vanenge vabvisa zvadizvi. Vakona vanda vane moyo wekupikisa. Hanzi na Peter na Paul ini na Paul takafanana. Kutaro Paul na mwa Paul takafanana. Kwa isamwe wa Paul vesazi Paul hanizvi. Apa ndo vafananisa. Ndango ndanga ndizvi kunyengetera vesazi kushanya iyi. Ndanga ndizvi kukonza nokukani. Manyenge dera musaenda kunoita sei? Kunoshanya. Ndanga ndizvi kuna kwakonza kungayeni uyo pane. Hallelujah. Ndauti kana manyengetera hachadzidzi. Ndama ndati makonza ungayeke nokufunda. Munodzidza. Uyafunda. Peter anoti wedzerai pane zvakati mowedzera. Pane zvakati moita sei kuti kuti ebezerai kazvirwa no. Hallelujah. Amen. Shoko rangu nokupedzisira. Ndinokubvumidza. Ndakutaura mashoko acho kuti chobva vakataura paHarare West. Zvokuruma amazvo katata kuruma kuHarare West. Vakati shingirirai kugona zvakakoshera upenyu. Wati kona zamani kuti ndikwazi epominwe. Kana mazvigona. Vari mwovi. Rambai muchizviita. Ndikuedze ndinga iyi. Kuti musarasikire nazvo. Uze ndinga ratengene nazvo. Tatenda. Mashoko atina. Magwaro edu Jacob 5:13 mukati kunyengetera kune simba.
Kunyengetera kune simba. Ukonza una manda. Kunyengetera chombo chino parata zvinorema. Iye kuzo ngoba kwetu. Kunyengetera kunoitwa nemunhu mumwe nomumwe akazvimiririra. Ukonza kuzosenzwa ngabantu bonga bazinikeleyo. Tanzwa mudzidzisa achitaura kuti vazhinji vanoda kushandirwa. Abaninzi vafuna kusechenzelwa. Asi havadi kunyengetera pachavo. Havafuni kusikulekela. Tine vamwe vatokwira mabhazi izvozvi vari kubvunza kuti vanoshandira vacho vasvika here. Abaye vayabuza kuti bangava vakulekela. Anongotarisa kuti vanoshandira vasvika here. Ufuni kukulekela. Mashoko riri kuti kunyengetera kune simba. Ukukonza kuna manda. Kunyengetera wega nemuromo wako. Usikonzele ngwako. Kukama wega nemabvi ako. Sikonzele namatolo ako. Kristu kudenga anokunzwa. Uyakufa kuti chombo chakatisira kunyengetera. Wasiyela izvo kukonza. Yeah. 13 verse. Yes. Kuno mumwe unotambudzika pakati penyu here? Nganyengetere. Kune unotambudzika here pakati penyu? Kuona unenkinga na? Kune abva kumba asina rendi here pakati penyu? Kuona ungapokakera rendi yake? Kune abva achitumirwa masamoni here pakati penyu? Kuona unengxaki namapolisa? Kune akuneswa natete here pakati penyu? Kuona unengxaki nabazali bake? Kune ari kuenda kukoti here svondo rinouya pakati penyu? Kuona unematyala emapolisa? Usare kuzotibvunza. Hanzi nganyengetere. Kuti makonze. Rugare nesu. Amen. Situation ya winayo iri kukushayisa hope. Into dibana naye le. Hanzi yacho kunyengetera. Impendulo ikona kukonze. Situation ya winayo yaunofungidzira kuti haini hangu misodzi ichiverera pabatama. Isigaba okuso. Usauya kuzotibvunza nyengetera. Konza. Shoko ratina rondire kuti tinyengetere. Ilizwe rikona ngele kuti kama sikonzeni. Vashindi vedu tinomhanya tinodzana tete. Abaninzi siyajikeleza siyopela. Tinyora pama status epa WhatsApp. Siyabhala Vashindi vedu tinonyora pama status epa Facebook. Siyabhala kuma Facebook. Vashoma vanoziva kuti situation yandinayo haisi yekunyora. Abaninzi vakwazi eyandinayo ndamabvi nemagokora ndichina mari. Nekuti ndochoko chatakasiyiwa namwari. Isa kukoba kwako. Rugare nesu. Amen. Haleluya. Amen. Kuno mumwe unofara here? Ngaimbe nziyo. 17 verse. Yes. Eriya wakanga ari munhu wakaita sesu. Nyaya kunyengetera ndinokunzai hama dzangu. Ndava yekukonza. Kune mumwe murume watiri kuudzwa anonzi Eriya. Ari kuti anga akaita sesu. Waifana nhati. Anga ari Roja sesu. Eloja nengari. Eriya aifamba nebhutsu sesu. Eriya aitonhorwa sesu. Eriya aitonzwa nzara sesu. Elamba. Anga ari murume kana iwe uri sinyoro anga ari musiyama sesu. Waifana nhati. Hapana chaishamisira Ya iko na into ezingashiyani naye. Kudza richienzanisa. Riri kuda kuti unyatsoona kuti chokwadi uya the same. Akanyengetera nomunyengetero kuti mvura irege kunaya. Eriya nomunyengetero wakaita. Waba nomtandazo wa. Nyengetero wako ngaro kuti mvura isanaye. Mtandazo kuti imvura iwe une. Asi wako chaita ngaso mvura. Wako dwenye ari muri wako. Wako wachaita ngaso mvura. Wako ndiwe situation iri kumba. Tinongomuedza tisakapuwa nekutukanira achidzidzira. Tine mudzimai akasvika kuna Jesu kuti mwana wangu anorwara. Waikona mama achiti kuti anamuya pfuma. Aiwa chingwa chevana achitiwe kumba. Watakuona isonga sabato rasirikeza yeye. Chero mafumba anorasikira hawo patebhuru. Nokuja kunonyo kulashekera pasi. Ndingatata nami ndichi. Iwe wauya kuno namato zvimwari. Chero hangu ndikazora mafufa, I will not leave this place. Na wewe kwanza ukai vero kumwinwingo. I will not leave this place where I came. Yes. Hadisi kuzoka kuno mavira taita. Hadisoze ndinamba ndinamba. Wamaka tina denga raka haro. Monsuni ikasauya nuti eria hati sopis. Ili ino paro nhasi zirikuti kubesa kwa hama ene sopis. Ili ino paro nhasi zirikuti kia hebu pere wane muto nishara kujika sopis. Nani zirikuti kubesa kwa hama ene sopis. Hakuna wanofamba nemotokari kwedu kwete inini ndoto teyekunongedzera ndinoda kuti ino nezita raJesu. Rugare nesu. Makana baba makana baba.
kuhamba ukamdali panezvose zvavatitungamira kusvika tisvike patiri uloko asikokele sesifike apa ndinoda kukwazisa Archbishop yamtumisa Archbishop mai kumama ndinoda kukwazisa vaprisita vaprisita ndiyakundisa pamwe madzimai avo aba mama babo vafundisi vavhangeri vapari vafundisi vavhangeri kusvika musikana wekupedzisira kumukomana wekupedzisira njiti amen fanino kubeza ndatindaka gara pasi teli pansi ndarangarira kuti 1952 ndacinga 1952 munhu wamwari anotaura kuti ndakanzwa inzwi richitaura nini umuntu kathixo wava ilizwi rikanditi rugare rwenyika chidimbu dimbu what injabulo yempilo asi rugare rwekudenga haruzoperi injabulo yesezulini haisoziphele mushure meizvozvo ndakanetsikana mupfungwa dzangu ndikada kuzvisisa kuti chii chiri kumboita emva kwaloko ndacinga ndikati zuva ranhasi ndati ngale mini ndo musi wa 21 mhlaka 21 ndo musi wakatanga kuratidzwa munhu wamwari chiratidzo iyo imini umuntu kwamudali wa ndo musi wakaduruka zvemweya mukati mevanhu iko kwangena umoya ongcwele ebantwini saka inini mumwoyo mangu ndinoriti the anointing night nami nditi kuleli gama hayi gama ebaleri zuva resimba rina mandla ndati pane zvaitika zvatiremera ikona into yenzeke kuti but isithwali senzi asindati Jehovah vane zvavava vachida kuita zvoda kunzimweya yedu ibve kwazwi kana into outata afuna kusibonisa umudali Satan ane chinhu chaanoziya kuti kana panhu pakuda kuitwa chinhu chakanaka anopinda achida kukanganisa Lucifer uyayazi indlela yekungena ukatarisa kunyangwe Jesu paakapedza kutsanya ndopaka approach achitanga kumuteyana esuka entabeni uYesu Satan wafika kana Jehovah vachida kushandura upei hwevanhu kuti vagraduate pakutenda efuna kusidza dopa noswedera Satan achipinda nemweke Satan na uya landele shoko ripano harina kupfawa kana munhu achitenda kuna Mwari nzima ishoko rekunyengetera nekuti kune zvino kukonza kunochinja kunoshandura zvinhu zvose yakukula izi vanhu vanonamata kuna Mwari vanoziya marizautsa abakonza kumudali zvinonetsa kuudza munhu kuti kunyengetera kune zvimba kana pasina zvakaita kunzima kupfalela anokuudza kuti aiwa ndezvababa nhingi nekuti ndo vanonamata vachipindura vazokupfalela ngokuwa kana vakanamata ivavo ndo vachanzwikwa abakonza ivava zvibhaka vati kutotaura kuti Eliya aiva ari munhu yes bonisa kuti Eliya aiva asiri munhu dai asiri kuna kutaura nezvake andi pano vengasiri zvakangodudzirwa kune vari kumweya wabaniswa kunavaoreata vacho zvizivi vekwazi nekuti vavatombona kukodzera kusvika kwazviri vacinga kuti vasozi vafii asi iye munhu aizeriya akapfugama akanyengetera vakatarisa kuna Jehovha vanopindura vanoti kana vakasvika vanochinja zvinhu zvosevanoti vakasvika vanochinja kana mupfungwa dzemadzimambo uyacinga mucingo wako pambotaura nyaya nehemaya nehemaya akanyengetera varume wakonza unehemaya anoti atambira mashoko ekuti guta rainarama mari raparara anonzi akasuwa akatuma nezvivi zvidzama dzibaba ake akatarisa kuna Jehovha wajonga kuYehovha akatarisa kuna Jehovha wajonga kumudali akatarisa kuna Jehovha nemoyo unonzi wajonga kumudali akaslemba akati Jehovha ndimwari unonzi walira pambi mazimambo akanzwa kuchandura kwaMwari akati Eriya unoona chiso chako chakazuwa ndinoona una masimba anonzi inode kuti ndikuitirei nekuti akanga anyengetera kana tichinyengetera Jehovha vanopindura kana Jehovha tikavanyengetera vane mhinduro maniandiziyekuti ndinokuudzai kuti Jehovha vanopindura andiziye kuti ndokuudzai kuti Jehovha una masimba kana iye auya anochinja zvoseuyaiye kana auya anorachinja zvinhu zvisina kufaniraiye kana anouya anochinja kana mwoyo yevanhuiye kana auya anozadzisa zvisina kufaniraiye ndiye muchinda worugare anoponesa vanhu vake uyaphilisa abantu bake vanhu vazhinji vari kuziva kuti ndane mwana vangana varuziva vangana vakwazi kuti nami sengutata Mwari wakandiropafadza nemwana 3 weeks ago ndazivhusiswa notata ndafumana umntwana but ndakuuradzei kuti kunyengetera kune simba rakaita funa kunikwanisa kuti kukonza una mandla tapinda muhospital kune vanosamuita maassessments vakasvika ndobva vatarisa mai vajonga umama ndobva vaongorora ndazvanzi maonero atiri kuita ndeyekuti mwana akakura vamboona vati haingazati mutwana mukuru makurira akaita mwana uyu maziri edu neexperience yedu hafanikwazi kwetu ari kufanwa kuoparea kuti
mama Hlinzwe. Ndikati hayi chimbomirai zvinoita sei zvinoita zvakanaka. That imani kuzolunga. Ah ndozvanzi ababa. Ngatakwira mamuchindira nenyaya iyi kamuchaluza one. Yeah. Either what you are going to lose your wife or you are going to lose your child. What does funu kutu kuzofa umama kumbe umtuwa? Ipapo ndakanetse kana mumoyo mangu ndikati ndoita sei ndofonera ani ndoudza ani kuti ndakuita decision yekuti mwana mudzimaya achekwe. That apa ndizoyenza umama ahlinzwe. Ndiri kunetse kana mukati memoyo takabvaka baba schedule operations yairi kuitwa na 6. Chinu chandula uti munzwise ndechoti kana ukazvipa kuna Jehovah, Jehovah he answers. Ndifuna kuti live kuti unganikeza kuti ko uzokunika imba. Ndakabuda mu hospital ndakananga ku Cranbourne na 4 AM ndave ndichiti ndova ndipenda na. Afuma naye Cranbourne mu. Ndinodzira naye ronga munyengetiro wangu ndichiti ndanosvika pa soye munyengetira mapeta. Sendeleni ndani plan kuti zokonda. Ndatena pa 10 ofya kuti ndakuna na Cranbourne ndakanzwa inzwi richizidzokera. Ndifika kwa kwa. Kana Jehovah une ndangaro dzezvi. I'm not going to be able to do it. Manesi zvikavanetsa vakati tumboenda kuoperation tege here chichi. Waba nokukatazeka pakati kwaponesi. Inzwai zvinoita Jehovha. Mamelani kuti inoenda. Kuti dokta akati achisvika padhoo akananga kuoperation. Wati uqika efi. Akaronga zvose akanzwa mwana akujema. Kana Jehovha vapindura vanoshandura zvose. Vanhu vazhinji tinonengetera asi hatizoti Jehovha vanotiitirei. Amen. Unonetsika nenei. Intone kuhlupayo. Unonetsika nenei. Kuhlutshwa intone. Nakanzwa pa hospital wakutaura kuti this is the biggest baby zvarwa ne natural birth. Ndava esibhedhlera. Kana Jehovha auya anoshandura zvose. Esiza uye ndinodana naye Mwari wangu. Zvaakandiitira zvizhinji. Pamwe pandaifungira ndidarika akandiyambutsa. Pandaifungira kuti handipinda akandipinza. Nekuti iye mufudzi wangu hapana chandinoshaya kana aripo. Mandinaye uYesu ndiyaifumana into endizihalelayo. Unotsvaga Jehovha iri paunoremera. Uyamudinga na uYehovha mausemudzime. Vazhinji vanozendama pakufunga kwavo. Abaye vasikuzvera richiti izvi zvakavanzirwa vane njere izvi. Watikona kufunda kune vacheche vasingazivi. Kana iwo ukazviisa kuna Jehovha ukati handiziye Jehovha. Ukazinikela kuYehovha. Kana ukazviisa kuna Jehovha uchiti Jehovha ndimi simba rangu. Unganika inkinga zvako zvoke kuYehovha. Jehovha vanopindura. Uzokupendura umudhara. Ukazviisa kuna Jehovha uchiti Jehovha ndinokutsvagai nemoyo wangu. Ungazinikela kuti ndiyakudzinga baba. Handiziye vandingaite neupenyu hwangu hunorema. Ndingatini nepilo yangu yezivo. Jehovha is the author of everything. Amen. Ukukhonza. Ah. Baba ndikadzokera kumashure. Baba ndifuna kugqitha emva. Dimi munoziya kusasimba kwangu. Yandazi baba ukuthi ndiphila nje. Asi moyo wangu unotshika kurasika. Kodwa inhliziyo yami ayifuni ukuthi ndilahleke. Uzitha namambo Jesu Kristu. Amen. Thank you.
Wakarore wa ikwa kipapo
kusuwa kuchema wakaona jose soko nesuwa na vasha na mashe latifa menzi Two, no, but not Zoka. Chizoka,
Shawana vanopfeka. Motuo proko zvinopinde zvasimuya vanyuva vanyuve. Tango pedza kwana vanopfeka chawana ma competitions madzimai. Abantu vekuba umwe vakuzobana nemunofulo. Kuita ma competitions avo majaji etinobva magadzirira lunchtime. After lunch, we will have a conversation. No judge, we will be corner. Chawana, maybe we are anniversary 66 years. I'm going to go to the church. Oh, half past 7, we say we eat, we don't go to find the separate. Drama, name, competition, the music, in Sunday school. Who's over no Mdalo, no Kutula? Who's on the children from China, and I saw who ever is out see. Oh, Mama was a good time, I saw a woman, I'm not going to get a picture. Church is not here, Liga. Snows of my name, Tese. But now she, Baba, she got pets, or people. Twana church guru mona line up yata yatasukudzwa yese abantu vana bedwe kubeza zongena kukonzwa yemkuru tatsipa na baba tatsipa ne hamadzose dza vakuzimbabwe utanda uze na vanhu vonge avasiye zimbabwe kuti kuti kuna musevenzo mukuru taura ba Cape Town saka tichava kukana kuti vambotaura Marat tender tifale tipa conference yenu. Izo fumana imfundiso esuka kwa vaprista vaninzi vabakuyuza sifundisa. Marksen tine zvishoma shoma kusensei 5 o'clock seku vadzose masowe 5 to 6. Vomso zvokuma siyo konza njenge mini zonke. 9 o'clock twana service yedu yacheka pfupi nekutwa mwanhu achifamba. Vomso mo 9 zvofumana inkonzo yetu. Zvokuma service yedu vanhu vonga vaparara. Inkonzo yetu gwiva vanhu vazoshabalala mekamba. Taakupa nguva kumunhu waMwari tinogashira Pasika tiine runyararo rwokuremekedza atara chichashanda kufamba kwako uchigamuchira mukombe wogashira chipapata nokuisa chipo chako wodzokera kunogara panzvimbo kana une chipo chokuimba uchabatsira nevanenge vachimba kana usingagone kuimba saanhema unongogara hako woti zii kusvika ngoni dzaenda sei dzaiswa Ikwesha nukua mgele ipaseka yetu. Amen. Amen. Nukubendo kutula. Ikwesha nukua mgele ipaseka yetu. Tinode nda zvikuru. Nukusanga na kwenu papaseka. Inumuni nyeroba. Brashe Jesu Kristu. Muviri neropa zvashevere Jesu Kristu. Vakabata basa rakakura kunyika munzvimbo zhinji nomumadhorobha. Asi pakupedzisira kwenguva yeupenyu bwake wakatora vadzidzi vake akadya navo achivarayira kuti miite zvinguva dzose muchindirangarira. Wakanga asingape kuguma kwenguva achitoti kuguma kwenguva kuvhara kwapasi kupedwa kwepasi pose. Kana nyika isati yapetewa Pasika iitwe kune vanotenda wegai wedzarisa mwoyo wako wosangana here naKristu uchagachirere Jesu Kristu muchipapata nomumukombe kana usina kukodzera usumiruke usagachiri tinoda kuti vatendi venu mose nemaungana mugashire Pasika haleluya Zorana seji titeni. Fugama ya kana mchikwana mfugama, fugama ya kamulipa. Kwani. Mati baba, wanakuma ya kameo usheme. Nilimberi kwenye, nilipitabla ya nomu nilimeropa zenyu. Jatino papu na wanatenda. Kutila nchenge tukwa hivyo upaupenyu bravo. Na wana wawo, na pama basa nefuma, jichenge teke mropare bayana. Ishe Jesu Kristu, uya mutibatileo, uya chile chose morano,
Shall I dress of Christ? No, Siku Agabanukirwa. Wagatora Gibaba, the Sajavasman, the Vatisagi. Agababa is the Munirwan will be of a moon. Kashira, I told her with Jim Jirangadira, who won the banner. Akatora mukombe soyu akaburati zabadzidzi vake achiti ini ropa rangu rinopiwa kunenzi torai gamuchira muno muchirangarira rufu rwandinofana ndinotora chichipapata Ndichi kwa chiri nichirangalira rupala si Jesu Kristu rakati wili wenyu. Nikotora uyu mukombe ndirimwe kwaurike kari nichirangalira rupala si Jesu Kristu rakati wili wenyu. Wakatora icho che Papa.